Welcome to T-Fafers TV. We are back again with the latest gossip nyaya dziri kupisa dziri kutenderera pasocial media. Maititi vatiza muZimbabwe kutiza vari kudedzera kuti ZANU-PF team yevarakashi iri kuda musoro wavo, vari kuti ivo maititi zviri kunzi ndiri kutamba nemhandu. Saka ndo nyaya tinayo guys. Vanyora vachiti ivo maititi I know some means well for me, but we are surrounded by enemies. Everything we do there is always a snitch, so let not do groups. Varidza havasi kuda zvinhu zvemagroups, vari kutotya because pane maenemies ari kuvatsvaga, ari kuvada. Vaendera mberi maititi vachiti this has nothing to do with money, this has everything to do with my life. My life is in danger and no amount of money can replace that. I'm trying to get to the bottom of this, so this is not about money but people who have paid for my head. Ndozvutaurwa namaititi. Asi munongoziva mega maititi pane maaudios avo avakapa Tom Jonsola maV11. Tom Jonsola achitaura pachitaura vanhu vaitaura kuti maititi vanovengwa naFirst Lady. Saka pane zvinhu zvakawanda zvakaexposwa. Saka you will never know because maititi vakabudawo naye vachiteedzera kuti Tom Jones havamuzivi, havazivani naJones, havatambi vese, asi tichiziva kuti vanotamba vese. Saka ine zvivadedzera kuti ndarova pasi ndatiza zvinonzi musataure mazita, but isusu mazita tinongoataura. Saka kana makatarisa anogona kunge vachitotiza ZANU-PF team yevarakashi because pakaipa yadedzera kuti vanogona kungosungwa futi kuti vadzokere mujeri maititi. Saka ndo nyaya tatauya nayo, vadedzera kuti ivo when the time is right I will expose everything that is happening. Ndo zvataurwa namaititi. Vadedzera kuti kana nguva yabho ndichakuudzai chokwadi nekuti chii chiri kuitika because Tom Jonsola pane audio paari kutaura achivava achidedzera kuti naMadam Boss ndo vari kukonzeresa, ndo vari kutuma vanhu kuti vatase kuti vavatuke nekuti vavauraye. Saka vari kudedzera kuti for now ndatiza, ndaenda zvangu kunze kwenyika kuAfrican country, ndichazouya kana zvanaka. So handizivi guys unoti kudini nazvo nezviri kuitika izvo. Ndemarudzi pana naMadam Boss nanamaititi apa futi netimu yemusangano ZANU-PF. Pari kunzi namaititi inini ndiri weZANU-PF, Tom Jonsola handimuzive, handitambe naye, asi izvi tinongoti T-Fafers. Mukadzi uyu kamuchacha anonyepa nhema dzega dzega. Thank you so much.